Zviri sei sei maZimba? I hope you are staying safe, guys. I hope maswera bho. Ha, ndine nyaya nhasi. Napinda mushop, napinda maPick and Pay muArundale. Ah, natenga zvanatenga, natenga, natenga, naenda kutil manje. Ndiri muqueue manje. Saka pepane mabhebhe anga ari mashure kwangu. 3. Ha, mabullet mundara. Mabullet chaiwo chaiwo. Ndiri muqueue hangu, minding my own business. Apa ndikunzwa bhebhe riri kutaura kuti, "Ha, honai murungu ane magaro mahombe." Unoziva kuti ndafa nekuseka ndiri ndega. So apa ngo asingaziva kuti ndiri kutaura, ndirogona kutaura Shona. Panangoti, okay." Varamba vachingotaura, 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 vachingotaura zvanga vachitaura. Ha, nangozongoti rega ndipindure. Vanamuti, "Ha, ndeipi, zviri sei? Ko ako magaro wano mahombe wano, rega timboita sei, timbowafila fila pichana pichana." Ha, wafa nekuseka. Apa ngwatonyara. Zvikanzi, "Ha, sorry my brother, tete singaziva kuti varungu vanoita sei, vanogona kutaura Shona, hwanzwi Shona. Ii, I'm sorry." Ha, vanga wanyara mana iwe. Ha, nandisanambona vanhu vanga vanyara kudaro before. Apa manje nangoti, "Ha, no, it's bo chichichichi." Apa I think tiwasikana topa uz apa. But anyway, just want to tell you kuti musanyeye varungu mashop, because varungu vakawanda vanoziva Shona man. Hatidi kunyeperana, vakawanda vanoziva, kungoti havadi kutaura, but vanochiziva Chishona. Iri bo guys, nangoti regai ndikukwadzisai nhasi. I hope you are staying safe. Stay blessed, Zimbabwe. This is your boy Murungu paZimbabwe. Stay blessed. One love.